viewers all over the world who are just joining us. This is City Life Ministries here, the Deliverance Center, with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. Today it's Saturday, prayer line, back to school, which is a service which is gazetted for students who are going back to school. We welcome you for those who are just joining us. Mama, tinokuchingamidza ine mufaro. Tombora tumutudzo zita renyu nekwamabva. Ine zita rangu ndinonzi Constance Sipinyo. Ndinobva panonzi pa Mountain View Farm iri muBindura. Tokumbira kuti mutuze viso makaziva sei nezvenzvimbo yeCity Life Ministries. City Life Ministries ndakasangana nayo pa TV. Semunhu ndaingoteerawo machannels echurch ndakabva ndasangana neCity Life Ministries. Saka ndaingofarira kuiona every day. Mungati tsananguro itwa kuifarira kuiona mazuva ese. Chicha makaona chakatora moyo yenyu mukati mudosko panzvimbo ye Deliverance Center. Ndakaona zvinhu zvakati one day. Pane vamwe mai vemuno muHarare vakapa testimony yavo mairano neupenyu hwavo hwavaisangana nahomba mavo wekuti ivo vari vainge vari munhu angaine aiita hasha mumba mavo asi zvese izvozvo zvakapera kuburikidza kunge vauya pano. Okay mama, mungatitsananguro kuti idambudziko rei rakusvitsai pano ino nzvimbo yeDeliverance Center. Ndakaona maproblems evakawanda achipera pano. Ndakabva ndatarisa dambudziko randinaro. Ndakabva ndaona kuti rangu rinotoperawo. Saka nezuro pandakafunga kuti regai ndiende, mwana wangu uyu ari kunyora O level, anonzi Lloyd. Ari kudzokera kuchikoro musi wemandi. Ndopandakafunga kuti mwana uyu ndoda kuti anonamatirwa nageneral asati adzokera kuchikoro sezvo ari kunyora O level. Nditori munzira kuuya kuno ndazofonerwa nemurora wangu achitonditi tete matoenda zuva rakanaka nekuti vana vari kunamatirwa nhasi. Mama, zvamasvika pa Saturday prayer line ye back to school yakanyanyonangana nevana vechikoro. Muri kutarisira kuti Mwari wepano ino nzvimbo vagazeta kuti mwana wese ari kudzokera kuchikoro. Beat kuti idofo, beat kuti agona, anofanira kunge achidarika nepanzvimbo yeDeliverance Center. Muri kutarisira kuti Mwari wepano ino nzvimbo vanokuitirai chii mukati meupenyu hwenyu. Ine ndiri kutarisira kuti mwana wangu mwana ari paaverage iko zvino kuchikoro. Asi nhasi nezvandiri kuona pano nefaith yandinayo ndiri kuona kuti pamasubjects ake esari 8 ari kubuda nemaa ese. Mama, zvamasvika pano panzvimbo yeDeliverance Center. Pana Mwari wedu ari iye specialist of impossibilities. Asina chinhu chaasingagone. Hanzina baba vedu kuona uchingori mwana usingagone kuchikoro. Zvati pane chinhu chakakubata. Saka zvamasvika paDeliverance Center, pane back to school service. Tinototaura kuti mwana wenyu atopass. Nekuti panapa hapana mwana anofoira. Chinenge chakakubata chinototaura wega. Saka naizvozvo tinokukurudzirai kuti mwana wenyu paachainosvika kuchikoro arambe achipfuurira mberi nekuverenga mabhuku akaanenge apiwa nevadzidzisi uye ange achiverengo shoko raMwari kuitira kuti rigogara riri mumwoyo make. Tatenda. Amen. Thank you.